takafambira ava vari apa stepmother vangu takafambira mari yadhedhi vangu yepension akashaya 2022. Inini ndachifunga kuti mundipe, infact ndakatanga ndavabvunza kuti imi masara nemari hamune mari havana kundibudira pachena panguva iyoyo. Ndopa ndakazotaura kuti ndachida 2000 ndobva vandiudza kuti havakwanise kundipa 2000 iyoyo, vanokwanisa kundipa $400 pa 7 point something yakabuda mondipa $400 handiyide zvangu. Ivo vakabva vandiudza kuti inini handina right, saka inini makandiudza kuti hauna right nayo mari iyoyo, imimi mukatondiudza kuti kukupa kwandiri kuita ndiko kukunzwira tsitsi. Saka inini ndakashayiwa kuti kwenini vanogondinzwira tsitsi ndogoshayawo right pamari yababa vangu pamusana pei. Mai vanongoramba vari mai, handiti ndizvo? Chinhu chinokubatanidzai zvatachikuudza zvekuti iwe unofanira kutobatsirana navo kutarisa vana. Yes. Handiti wapaona? Ndo basa rako iwe chairo chairo. Ndeu Bernadette Mambere bu. Tera zvandichataura indonzi Bernadette Manyere. Ini ndonzi Bernadette Manyere. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndakamhangarira Nolini Kambanda. Ndakamhangarira Nolini Kabondo. Pamusana pekukonana kwatiri kuita. Pamusana pekukonana kwatiri kuita. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makwando sungwa nemhosva. Ndikataura makwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimigo ndinzwa. Dzimigo ndinzwa. Dzirai gwaro. Ipai Nolini Kabanda. Kabondo. Ndinonzi Nolini Kabondo. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndauya mudarira Mambongezi. Ndikumarira Bernadette. Ndichidaira nezvakumangarwa na Ndataura Bernadette. chokwadi changu chese. Ndichataura chokwadi changu chose. Ndataura makuwa ndosungwa nemhosva. Ndikataura makuwa ndinosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Dzimigo ndinzwa. Nemudzimigo ndinzwa. Nai Bernadette ndiwo wakamhangarira. Ndiyo. Nice. Ungaira tumitora you guys over been there with you. Do it. I would do it. We've been there with you. Anzina ndatura bulukwini. Saka vaiona bulukwini. Ndaba. Aiwa apa hapana nyaya yokuti mati hands ataura ndiye nyaya yangu yakamira severa tora tinzwe statement yangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Takafambira ava vari apa stepmother vangu takafambira mari yadhedhi vangu yepension akashaya 2022. Mira wangu. Right, ndichitaura statement yangu. Sorry, ava vari apa vandistepmother vangu takafambirawo mari yepensheni yadhedhi vangu vakashaya 2022. Tikauya muno mudare tikasainirwa namambo zvakadaro yakabva yazobuda gore rino.
yabuda mari iyi ndobva taura kuti kumba kwaida kupedzwa kuvakwa. Vatataura tikati ndobva ndatovaudza mama ndikati mama sezvo mari yabuda kuri kuda kuvakwa itai quotation tonoti quotation yamuri kuita pari kusara pachabuda mari yekuti tigovakisa imba. Zvadaro zvaitika sokudaro ndobva zvishwa vaita zvavakaita vaitsvaga bhiridha vatsvaga vatenga zvavakatenga and then ndobva ndazoenda kumwe musi ndobva ndichitovati zvoni zvidhina ndaitaura nezvidhina zvidhina zvakawandisa kaizvi zvakatengwa apa mbva watiwa ndoda kuti imba ipunzwe imwe room iextendwe ndobva ndakati ko zvekuextenda room zvabvepi manje tinichatinowana here papo kana room yazoita sei yazoextendwa. Ndopa wakati zvoni nekuti ini ndo zvandafunga kuti zviitwe sokudaro ndikati asi tinofanira kuti titese tionesane kuti zvindozva kwete kuti munongoita and then ini ndisingatozvizivewo yeti pane chinozobuda here kana mari dzacho dzangobuda dzise kuita zvamuri kutaura izvozvo. Ndobva vanditi zvoni ndopa wakanditi zvoni iwo wangochida kuti ndikupe mari. Ndopa ndakataura ndikati inini ndanchifunga kuti mundipe infact ndakatanga ndavabvunza kuti imi masara nemari hamune mari havana kundibudira pachena panguva iyoyo. Ndopa ndakazotaura kuti ndanchidawo 2000 ndobva wandiudza kuti havakwanise kundipa 2000 iyoyo vanokwanisa kundipa $400. Ini ndopa ndakati ini $400 handide nekuti handina zvandoishandisa pa 7 point something yakabuda mondipa $400 handide zvangu. Ndobva vandiudza kuti ndanchida kutokupa $400 iyoyo nokuti ndandichitokunzwirawo tsitsi otherwise hautorina right nayo kwete. Uri mwana womurume wava? Ndini first born yababa vavo. Saka vari kuti unoita sei? Handizivi vakati ina handina kodzero nayo ivo vari kutondipawo mukunzwira tsitsi. Kuda kukubatsirai tinzwai kuda kukubatsirai mapepa amunouya nawo anosainiwa muno nesu seumama tichicheuka kuti chirikadzi yasiyiwa nababa handiti imimi tacheuka imi munouraya vana vatechitarisa mamuri manje kuti tiri kuda kuti mubatsirike imi samai nevana vakasara. Uyu yangu akaita chempere anongoramba ari mwana wababa ivavo handiti ko munomurasirani ari mwana wenyu. Mari yabuda inzwai zvatoda kukubatsirai kuti musazofa makaita zvemuromo nava handiti mari yenyu yabuda. Pane kamari kanongonouya kari kalambusa kakangonotibata nezvishoma so handiti ndokamunotora ikako kumvana dzakaita sedzidzi moti imi mwanangu zvinhu zviye nokuti mukasaronga matare naye penjeni zvainongoita so munogona kungowana chakangodambuka chinhu chachona kungoti kudochifambira zverupirudzi handiti zvozoramba. Mukarerutsa moyo wenyu kuvana venyu mukavada vese zvakafanana handiti pfungwa yamuinayo yekuti toda kuti tipaze imba iyi room iyi tiextend haina kuipa yakanaka handiti pati kuti zvinhu zvikuchenerei zvakanaka zvishoma zvenyu zvamasara nazvo handiti ndozvamunoronga nazvo. Handiti kune vamwe vana vadiki kuna iye vangani simudzai maoko handiti vasikana vakangofanana naiye dai pane vakomana vamwe vanoti aiwa dai ndinoronga nemwana mukomana but vasikana vese kavana venyu handiti ndizvo. Itai kuti vana ivava vasasarudzane nekuda kwezvinhu zvinodarika handiti mapona. Kune vamwe vari kutoramba kusaina mapepa ndazozvoona kuti why vachiramba kuasaina vana tete handiti imakaita laki kana munotogona kuramba kuti but kana masainisa mapepa chatinoda ndechekuti chengetai vana vamune muchivimbisa kuti ndine vana vangu vakati handiti ndizvo. Pane pamunganyorese kuti ndine vana 2 iye muchimusiya kana mawana zvamawana handiti kuvarumura kana vari over 18 handiti
munoti ndoda kumutsvagira mwana wangu zvekuti agone kurarama ega. Handiti modedza hama kwete kuzviita muri mega. Kunana baba hakusisina vamwe variko? Varipo tete. Muripo muvadana vana tete. Nyaya ndati ndiite kamari kai kakabuda. Mari yemupa haidyiwe kunge tiri kudya mari yekuhora kuni kwatinenge tasenza. Ine zviga zvakawanda. But hatidi kuti mubatirwe. Handiti mapanzwa. Tinoda kuti imimi muronge samai. Mukaona imimi yezvino munenge mune vasikana venyu vamune muchinzi ndo vana vavo. Ndo pfungwa yanenge anayo yekuti ndo vana vavo. But hapana chakaipa kana zvinhu zvenyu mukazvifambisa zvakanaka. Uyu kumurumura muzvinhu zvenyu munomurongera kuti ndakukupa mari yakati yandinofunga kuti iwewe uwane chaunoita. Inini mari iyi ndine urongwa nayo wakati. Mangwana imba yari kuramba kuextenda iyoyo kuti aiwa mukazoextenda imba mari inopera but yasenza basi. Handiti mapanzo. But tiri kuti iye kuti mumurumure zvinhu zvisakunetsei munodedza hama dzake idzo. Handiti mbwe magara mochiti mimi vana tete mari yakabuda iya ndeiyi. Saka enda ndichifunga kuti musikana wedu mukuru ari kuitawo zvinhu zvake kwaari kuzviitira. But ndichifunga kuti ndimupe mari yakati. Handiti ndizvo zvandafunga kuti ndimupe mari yakati ndati awane zvaanoita zvinozoramba zvichimususukidzawo pamberi. Pane mari dzamunozopiwa pamwedzi dzedzi dzinenge dzashoma. Handiti pashoma idzodzo ndo dzakukuchengetai pamba muchiterera imba yenyu muchichengeta vana varipo. Mutemo hautichengetai mukadzi mukuru akaita seuyu. Handiti but mwana wenyu chinhu chabuda ndechababa wake. Handiti zvachiri chababa wake munofanirwa kumuratidza rudo rwokumuda kuti asapatsanurane nevaning'ina vake. Handiti mapaona kupatsanurana kwavanonoita nekuda kwekamari kadiki zvisingamboita kamari kandiri kunzwa ikako. But kanocheka ukama wenyu kusvikira mukufa. Handiti mapaona. Saka hatidi zvinhu zvakadaro. Munofa imimi nhasi. Handiti mapanzwa. Ava vamutsukunyura ava vadiki kwaara akabatirira paruvengo rwokuti mai venyu ndo zvamune makuitwa vakandiita zvakati. Handi munozvinzwa mbuya? Hatidi zvinhu zvakadaro. Chinhu chatinoda isu ndechekuti siyai mavaka kana kuvhara gepu reruvengo pavapenyu vanezenge vasara vari vana. Handiti mapaona uyu akaroorwa kwake mukoma wavo kana akatadza imba. Handiti but anenge ane zvimwe zvaanenge achizviitira pamba pavo pamuri kuda kunoshanda kuti muvake ipapa inhaka yavo vese. Handiti but panhaka iyoyo kuti muvasiye vakanobatana kudai. Handiti munotobatanidza uyu nekumurumura kubva mamuri kana kubva muvana kuti aiwa vana since ndichigara navo vanozodyawo tushoma twandee ndichiwana itwotu sevana vandichiri kudii kuchengeta. Pane ari kuenda kuchikoro? Imwe mari inoenda kumwana wei? Iye kana mamupa mari yekuti atsvage basa raanenge achiishandisa ichijenereta imwe mari asiye mwana wababa vake achinzi adzingwa kuchikoro. Handiti mapaona. Isi tinoda kungokubatsirai kwete tiise bhajeti panhau yemari dzenyu. But chatinoda isusu kuti muuye kuno kudari kuti panhu apa kana pasumuka mweya wandatoona hauna kwaunokusvitsai unopa ruvengo kuvana. Imi mungavengane naye haana zvaanokuitai. Handiti but avo vadiki kwaara vanenge vari padisadvantage paimba yacho yamuri kufaitira kuti ndoda kuzenge ndaiextenda ndoda kuzodai ndoda kudini. Handiti iye ndiye anenge ari mukuru. Saka toda kuvaka ukama hwenyu hwekuti rongai
musvike pekuti mumuudze kuti mwanangu mari inodyiwa ichipera, asi tikange taextenda imba yatoda kuextenda mangwana munodzoka muchiwana pekudii pekugara. Handiti right, iwewe kana wawana pekugara, mari yandiri kugona kukupa mukanzi mapa munhu $400 pa 7,000 vanhu vanosora. Handiti mapaona, but mukataura mareasons andiri kunzwa panapa, vanhu vane muono mumwe chete maonesana muchiwirirana kuti mama kana mafunga kutoextenda imba ka maita chinhu chakadi chakanaka. Kune munhu angasore munhu ada kuextenda imba yoextendwa toiona kuti imba yaextendwa, poita munhu anosora kuti vakaextenda imba vachitadza kupa vanhu mari. Hakuna zvinhu zvakadi zvakadaro. Handiti mapaona. Saka taikumbirisa isusu kuti uyu mwana wenyu, handiti endai pa 400 yamagara muchida kumupa. Handiti kana mari iripo pamwe mamuka serimo tigoisawo maoko kakuna changamiro. Tiri mudare zvedu kwasvika mambo. Vamwe vanenge vachingonzwa zita rekuti mambo Chireya ndimambo akakurisa zvisingatomboita. Saka aiwa toisa maoko tichiburikidza kuna Mupamombe, kuna Changamire. Mupamombe muri iya tichimboisawo maoko ka. Ana mofu murimo munhu. Tudaombera mofu. Ndizvo. Alo. Alo. Uyai. Vanga vero vasikata amadi bakaito kana kuti. Ratitsvage munhu kufonera kusiyama pakati kumatari unotanga izvai kumatari akati achagoni murume mazuvano inoridzwa katatu mhururu yacho. tinomboita nyaya vanotukuma sinobata vanhu vari musatimekine mutambo unotoitira zvimwedze zvinhu zvavabetera kwana. Makasununguka shava kunzwa dzikurirwe nzira ka mawana tine iri pakati pedu apa ndeyamai ndeyamai nemwana. Baba vakashaika. Baba vakanga vane mwana wavo musikana ari pamberi pedu apa. Saka vashaika vakaitawo vana vavo vazotora mumwe mudzimai. Saka munongozva mukurarama vanogona kurarama pasina vachitambura vanhu. Baba ndoona kuti vaishanda. Saka isusu ofisi yedu ino zvainoita ndezvekuti pane mapepa anouya anobva kupensheni kunasa kuya anozobudikidza nemunhu atinenge taakuzovasainira kuti vapuhwe pensheni dzavo. Saka vanobuda nemuno woenda vofambira mari dzavo dzobva dzabuda. Saka tinoona kuti hii mhuri ine mari yakazobuda yababa ndopaakubva muromo wekuti musikana uyu nekufunga kuti zvichida nekuti baba vangu vafa mabatirwo andaitwa apa haana kundidi kundifadza. Saka ndovatatoedza kuyananisa kuti aiwa zvinoda kuti vanhu chikuru mama kana muripo batanidzai vana venyu. Uyu akasiyiwa nababa nevavo vakasiyiwa nababa vamabereka imi ava vakaberekwa namai vake, asi ndimi mai mafa muripo, baba vafa munemi, ndoimi mai vake vanoziva pakurarama. Saka hatidi kuti zviite mupatsa wokuita sekunge baba zvavafa pakuve nekusarurana neuyu mukuru. Pfungwa iyoyo ikamubata anoda kutobatsirwa. Saka ndopatanga tasvika Changamire nenyaya iri pamberi pedu apa.
Saka vari kuti pamari pane mari yakabuda 7,000 something. Pa 7,000 something yakanga yabuda iyai, mai vakazoti kumusikana wavo mukuru uyu ndokupa $400 pamari iyi. Uyu mumhuri kudivira bhudhi vaya vanenge vakafa vanogona kunge vaina hanzvadzi dzavo dzimwe dzandaona muno dzinogona kusavaka dzimwe dzacho dzoenda kumwana anenge achipuhwa uya nhaka yake namai sekufunga kwavanenge vaita. Avo vobva vati aiwa iwo wadii zvauri kupiwa zvishoma, asi paine muono inenge yakawanda nokuti munhu paanofa zvizhinji anogona kuzvisiyira panzira zvinenge zvichifungwa nemunhu anga akagara nemunhu kuti zvatawana kamaraka tinofanira kuti tidai pamba apa panoda kuitwa ichi apa panoda kuitwa ichi handiti mapawana. Saka kuuya kwavaita tati tivayananise kuitira kuti ukama hwavo nemwana wavo hurambe huripo, iye mwana uyu asazopatsanuka kubva mune vamwe vana vakunongedzana kuti imi ndimuna amai varipo, inini ndazobatwa uchapa nekuda kwokuti ichi nechichi. Kana ari wrong paari wrong, tinofanira kumuudza kuti aiwa iwewe nyange ukadai apa haufaniri kusvika apa. Asi pakuchema kwaari kuita hake nyaya yake taiona kuti aiwa inyaya yatofanira kuti titochema kuna mai kuti mune zvamunogona here kuti muite makanangana nemwana wenyu, nokuti zvaakuraka anoda kurumurwa muhwana hudiki wokuti anga achifungidzira kuti anofanira kuramba achichengetwa. Handiti mapawana, iye anofanira kutobatsira mai kuchengeta vana vadiki varipo. Ndo patanga tasvika tichionesana navo kuti ndo zvatofanira kuti tione kuti dare ringakubatsirai sei rigokusiyai makudzokera kumba makabatana. Saka ndo nyaya yatiinayo Shava. Amai hamuna kunge mataura pachichemo chemwana chaanga ari kutaura. Tati kungokuonesai muono wedu sekunzwa kwatataita nyaya yake. Munogona kutitsanangurira sedare kuti tinzwe kuti imimiwo pachezvenyu muri kuti kudii. Saka musati mataura toda kuti tidzokere tine vaenzi vatisiri kuziva kuti zvichida vanemi changamiri. Muri munyaya here ndambotomisa ndoda kutoti tikwazise vaenzi vatiinavo. Tatenda changamiri, taurai tinzwe. Ndandaisa nyaya kuti mai havana kunge vambotaura mudare. Mai vasati vataura havo muono pamuyandi hauzi muono wandawo nevanhu mudare muno changamiri. Ndangada kunzwa kuti titi mai ava istepfather stepmother, right? Uyu mwana uyu ndiye mwana ana mai vakafa. Mai vake vapenyu. Alright. Mai vake vanga vachigara nababa. Handiti baba asati vafa. Vanogona kunge vakarambana. Isusu tatiri kuda kuti mubate ndechekuti mai vasiyiwa nemurume anonzi surviving spouse ndevavo varapa ndo vanga vakagara nababa. Vasiri mai veuyu. Avo vamwinavo ikoko ndo mai vake. Nyakutumbura. Mai Nyakutumbura. Nyakutumbura. Saka uyu mwana uyu ari kuona kunge kuti mai stepmother wake havazi right pakuchengeta papfuma yababa wake. Ndizvo? Chinzwai. Very good. Ivo vakataura kuti vari kundipa $400. Saka inini mukuda kuonesana navo kuti ko munogoda kundipa $400 pa 7 point something sei nyangwe tikaita mabudgets acho ekuti imba yatinoda kuextenda yakanga yatopera, imba yatosvika paroof level, marata akanga dhidha akasiya vatenga, kungotenga mabeams mapranga yaya chete nekubhadhara builder necement maybe ekuzoplastisa hakukoste mari inosvika 2,000. Anti muri kuona. Saka inini ndo zvandakaida kuedza kuti inini ndakangoti pa 7 ngaondipo 2,000
vasari havo niya vanosara navo yes Vana vacho vanga. tungori 3 chete Saka 2000 pamwana. Panopasari. achero dai vaindipa vaizotaura kuti mwana wangu 2000 yakawanisa ndokwanisa 1.5 kana kuti 1.6 kana 1.2 Tobatsirana newe pana. muono wawinawo But 7,000. Ndika. Vana muri 3. Vana uta mafungiro wako wewa kuti ngatore imari imwe yake. Pfungwa yekupedzisa imba yaizobuda here. pamusoro pamusoro echangamira ivo ndakavabvunza vakandiudza kuti vabvisira vakanditotaura izvi ivo varipo vakati vabvisira mumwe mwana 2000 taura imwe mari inani isafungwa ye2000 uchifunga kuti muri 3 pane zvinhu zvamuda kupedza ndichifunga kuti pane zvinhu zvatoda kupedza pamari yasara ndo ivo ndakatenge ndavabvunza kuti maita bhajeti yenyu taita bhajeti mabvisa zvese ndakatovapa mukana ndikatoti kuti itai maquotations ese mobvisa mari yacho tova transparent toziva kuti pamari tabvisa mari yakati handiti tasara nemari yakati kana tiita mashares tosheya nepakati but ivo vakandiudza kuti vabvisa mari yemumwe musikana uyu vakati ndabvisa 2000 yake nekuda kuti aende kuchikoro saka inini ndopa ndakati kuinini kana ivo mvawo ndopa vakandiudza kuti nini vari kufunga kundipa $400 ndopa ndakati nini hazvisi kundiitira hazvisi kundimekera sense kuti nini ndinonzi ndopiwa $400 for the why ivo haisi yekutanga mari yacho iyoyi yakatanga kubuda vakataura iwe naye mari varipo muri kufunga kupa mwana wenyu mari kana muri kuipa inini ndakanga ndataura kuti ndomupa akuti $500 muchikonzero chii nechikonzero chekuti tinoda kupedzisa imba yakasara yababa 1 guva rababa rinoda kutambwa apa rinoda kutengwa mombe 3 ndinewo musikana akapasawo wandaitotarisirwa kuti mari yababa ikabuda handiende kupasa aendewo kuchikoro plus pane mwana achiri kuenda kuchikoro saka handizivi plus ivo baba vakanga vasiwo zvikwereti kumusha takavaka imba takakwereta zvidhina zvatakavakisa imba vasina mari imari inoda kubhadharwa nevamwe vatikatobhadharawo kudhara anozviziva saka zvemba ndofunga ndo zvaasingazivi because akanga atoenda asisipo asi zvevamwe vezvikwereti vatikabhadhara anozviziva isvangu nyaya yanga ingori pengeri nyaya yekuti inini ivo vakabva vandiudza kuti inini handina right saka inini makandiudza kuti hauna right nayo mari iyoyo imimi mukatondiudza kuti kukupa kwandiri kuita ndiko kukunzwira tsitsi saka inini ndakashayiwa kuti kwenini vanogondinzwira tsitsi ndogoshayawo right pamari yababa vangu pamusana pei pamusoro inyezi yewe ndoda kubvunza amai uyu musikana uyu achirimo here mumashares ababa kana kuti haasisi pamba ipapo une zvekutaura here pamusoro pemba kuti mwana kufanana nezvo nevamwe vana kana akatiwo anoda rumu handimunyimechera akati anoda kuisa loja achitora mari ainini mwana akangofanana nevamwe vana handina problem zvinogoneka here iwe musikana unozvikwanisa here zvekuti unozvinzwisa here kuti uri pati yemba inini ndachitozvinzwisisa zvikuru ende ndandiri pasi pavo asi kutaura chokwadi chinonditaura mudare rinoka ndakabatikana kuti havangambotaura kuti vanondipa vandisarudzei pavana kuti iwewe ndinokupa $500 handina zvina kundiendekana apa wanzwisisa here kuti hapana mari yokupirwa mwana kunzi oshandisa zvavo wazvinzwisisa here kuti mari 1 iri kudiwa ndemba 2 mari iri kutodiwa ndeyekuti uyo musikana uyu afure mberi nechikoro wazvinzwisisa here kuti hapana munhu wapuwa mari yeproject pamusoro yechangamira dzimba yacho inotori nechikwereti pamusoro yechangamira izvozvo zvavari kutaura nini zvese zvohandizvozviramba asi kuti kutaura chokwadi chinofadza Mwari kuti zvinhu zvedu zvizotifambira zvakanaka pamberi apo tichifara tichiyanana ndarikana ukabvunzwa
Pindura. Mubvunzo usamboona ere eta kuti zvakati taura chete. Uri kuzvinzwisisa here kuti hapana munhu wapiwa mari yeproject? Tisu vana vacho vakatongodai so saka ivo vakatondipa yeproject yacho iyo yacho vakandipawo yeproject yacho zvinenge zvakanaka isu wangu. Saka unogona here kunzwisisa kuti mama vabhadharira musikana kuchikoro, mama vaita kuti imba yedu yapera kuvakwa. Unokwanisa here kuzvinzwisisa kuti kumba uku toda kundoti tigadzire pakarara baba vedu? Izvozvo zvose ndinokwanisa kuzvinzwisisa mushure mekunge ndisina kuita kunge ndambunyikidzika kana sokuti ndiri kumbunyikidzwa kunge zvikutonzi inini zvinhu zvacho zvino let's say kana kuti yavari kuti mwana aende kuchikora ndikwanise kutoramba kuti mwana uyu aende kana kutomubatsira ndotokwanisa kutomubatsira kana iyeyu mubvunzeyo takatoya tisisi ndida chakaita ndimuitire ndinotomubatsira but patapesana ndepekuti akakundimbunyikidzwa kutoti nekuti ndozviripo saka ini ndofana like kunge kuti vari kutotora kuti kana kuti pati yeshe yangu iri kutofanira kutodai inini ndozvandandisina kuitirana nazvo kana ndaizototi aiwa yangu yawandisa chiwedzerewo mwana wechikoro ndaifanira kudaro kwete kuti ivo ndiite sokuti ameno handina kuzvinzwisisa. Amai chimboisai maoko pasi. Ndandisati asi ndandiri pakuda kuti ndingokuonesa kuti iwewe wanga uchifanirwa kutaura. 1 uri mwana wababa, 2 wakaenda kuchikoro unotokalkuleta ona kuti mari apa yadya mai apa ndeipi. 1 musikana apiwa kuenda kuchikoro, 2 chokwadi toda kugadzirisa imba, 3 ini ndapiwa mari. Dai wanga uri kuchikoro taitizomupa iwe yakanaka, ndapiwa mari 500 ende iwe uri kutaura uchinzwisisa kuti vakambodya imba sekutaura kwanga wakuda kuita. Saka iwe wopinda macalculations ako ona kuti ndikapiwawo kana 1000 ingave nani. Asi izvi zvose zvauri kutaura uri kuzvitaura mukukumba, hamene mhinduro dzawakapindurwa namai. Asi kana dai dzanga dzisina mhinduro idzodzo handifungi kuti waitosvika pamari yauri kufungidzira kuburikidza nemacalculations. Saka kuda mhosva ingatodzokere kuna mai kuti kana muchibata vana venyu ungovabatai vese. Teererai amai, ungovabatai vese sevana venyu nekuti vana venyu, ende muzvizive kuti vana ava takasiyaniswa pazvipare, isusu takaberekwa pazvipare. Uyu yatova imba imwe yakatozvimirira. Saka kana muchiita chinhu munenge muchiita muchingomurayira kuti mwanangu taakuita izvi, mwanangu taakuita izvi. Mukamupindura kunge muri kumuchinyura anomutsa mhepo. Hamufaniri kutombomuchinyura asi muonesai like kuti chokwadi kana iri chokwadi mari yedenga haikwani, toti inokwana 2000, mari yemusikana 2000 yatopinda mu4000. Chasara kunogadzira kwababa yakutopinda mu4.5 nezvimwe zvose zvichaitika neyatichakupa yatopinda mu5000. Saka uyu agumbuka nekuda kwemhinduro dzenyu, haisi nyaya yemari asi nyaya yekuti mhinduro yenyu haina kumufadza. Vakati kudii? Vakati zvoni iwo handiri kuzviziva kuti mari iyi ndikutokupawo nekuti ndikutokunzwirawo tsitsi yandiri kukupa. Saka inini zvangu zvekunzwirwa tsitsi pamari yababa. Saka patsitsi ipapo iye achinobvisisa kuti ini ndiri mwana wababa, hondo matoimutsa matoimutsa hondo. Ende mukadaro nekuti kana iri chokwadi yamakataura mai, kana iri zvina Mwari pakati kuti tsitsi dzacho dzimaimuhwira nekuda kuti tsitsi dzacho maimuhwira nekuda kwei.
pamari yababa wake. ichokwadi here kuti makataura handogona kunge ndakataurawo nekuti kuda iye hasha dzake ndoda kuti nditaurawo chokwadi changu saka kana iri chokwadi iyoyo ndiri makanyunganisa musasi uyu anogona kugandikwa kuti kana imba iyoyo ngatichekerana ine pakati imba yebaba wake anogona kuganduka nekuti ane right yekusheka. Saka imimi asi kuti zvose zvorege kuitika mutaurira mutritai semwana apatorina kana dambudziko mungangomutrita semwana wenyu hapana kana mhepo inomuka uyu musikana unotoroorwa wondoita zvake mugereko hakuna zvokuti angauya asi vokuchalenja dai ari murume ndoataitokuyambirai zvine pavo kwete uyu. Saka ndini murume saka iye ari kuti 500 ishomanini madii amai mandiwedzera inini sokufunga kwenyu sechichemo chenyu taona kuti mimi ndiri muri wrong pakutaura kwenyu. Iyo futi haasi kutaura mari nekuda kweutsvene ari kutaura nekuda kwekugumbuka nekuda kwemashoko enyu. Saka arivhesa mashoko saka nekukumbira kwake imi muri kuti mungambe mari zvakutondinetsa nekuti zvinhu zvacho zviri kuitwa kumba kuzvakawanda handizozive kuti ndinoperera papi zvangwa aiwa ndinotaura kuti handizozive kuti ndinoperera papi nokuti nyaya yakamutaura munonyarara mari haikwani nyange tikakupa 100,000 hapashayikwe zvinhu zvinotomuka zvezvi asi kana pane inofanira kuda kwainoenda ngaingoenda mazona mati muti mupenyu kati mutotadzima makatiko muchatobatsirana naye kana akaroorwa kana akaroorwa anomapora manzora taura mama uyu mwana ndewe vamwe mai anozoona sekunge muri kumuitira izvozvo nekuda kuti asi mwana womudo mupenyu saka musati kuti asvike mukufunga izvozvo kuti evari mai vangu havaingoti saka muchitaura kuti muri kufunga mupa mari muwedzera pane iye akasora pari zvino nezvandakatenga nezvekukwa yatosara chingomupa 1,000 ungopiwa 1,000 kasisi zviri nani mungopiwa 1,000 mokondijana zvinhu zvekurova guva rababa nene kana zvatoita ndakahapana nyangwe dai vanga vasina tokuda naiye futi anofanira kutsvaka achizobatsira zvake pakuita tinobatsirana ndimwe inenge chiuyopera kumwedzi iyi inenge chipinda tinobatsirana plus yemarenzi handi mune maloja mumba tinobatsirana neyo munobatsirana mai moita chikamu choitupu maita basa mai 800 haina kusiyana zvaine 1,000 asi inda ndichida kuti tide zviri kuda mai kuitira kuti ukama gwemwana namai kurambe kuri but 800 ne1,000 nezvazvodonongodza kuti aiwa tinobatsirana handiti kune maloja kune imwe futi ichauya futi pakupera kwemwedzi nzwisisai kuti dare rino rakugadzirisai nekuti chokwadi yanga yakakodzera kuti kana 3,000 kana 2,000 aiwani kana half nzwisisai kuti mabatsirwa nedare saka 1,000 ishoma zvikuru kuti munhu asi iwewe wobatsira nekuti hona imari yababa vako baba vako hatisipo navo vari kuruzhinji saka iwewe unofanirwa kuisa maoko nekupatisipeta zvakasimba kutoti basa rababa ribudirire. Saka iwewe wozvinzwisisa izvozvo namai mai havagoni kuregera kuti nekuda kwokuti wakadai izvi musasumbotarisa forward nebasa iro riberi. I think ndizvozvo
chikange chakangonaka chinongofamba neimomo. anoenda tonomupa tese panapa ndandambotakura imwe yekuti kana zvanga zvanzi ndimupe izvozvi pa500 ndandatakura tinongoenda tese kumba sisi munozotudzawo kuti mapiwa ere anotiyerizvo zvachitoda tinoenda anoda Then tete mai vanongoramba vari mai. Handiti ndizvo? Chinhu chinokubatanidzai zvatachikuudza zvekuti iwe unofanira kutobatsirana navo kutarisa vana. Handiti wapona? Ndo basa rako iwe chairo. Vana mai ava ihari tinongotakura zvinhu asi muri ropa rimwe. Yes. Nevanina vavo. Kuti usabva pavari ende amai ngavafonekwe nguva nenguva. Ngavadiwe.